Nunda kunodana nevakomana vamusina zvino kuti anogara kupi, anoane zita, zvinofamba sei vanasikana. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Wakamitisana mwana wangu ari muform 3. Ambayo ni makoro mangani? Ambayo ni 7. Rumi. Mgore lipi? Makaramba na hiri. Iwo ukati kwechi.
zvara zvamudzira kuti iye atuzizina kuti iwo anodana nei iwo kuzive kuti unodana naye inhau chete yekuti hamusi kugara panzvimbo imwe chete ndiyo pindura because hatisina kugarira kunyengetedzana ndiye anokunyengetedza iyeuyo saka apa iwewe kuuya kuzoti vabereki vanotora pfuma yavo unozoona zvakakodzera here kana kuti iwewe ndiwe wakaenda kunoti mukomana uya undiitise wakamira papozisheni iwe pachako kana kutadzira mukomana here kana kuti iwe ndo wakaenda kumukomana ndiye akakutadzira akakureva akakureva makadani uri kuchikoro iye achiite chandiri kuzvitaurira iyaita fom 3 iwe uri fom 3 mese muri fom 3 ndobva madanani mambo vatibvunza kuti iye zvino vabereki vako vatori vapfuma iwewo pachezva kweiwewo uri kugutsikana here kuti zveshuwa shuwa veiva vafana kure vapfuma kubva kuna rodo uri kugutsikana ndiye muridzi wemwana nokuti paya pandabvunza kuti zita remwana wako anonzani waenda kunotara zita raakapuwa nambuya vako namai vako ndizvokuzia birth certificate iri kuti chi junior blessings sei ane zita rechirungu ndiro rakapuwa kuma kwavo iwe nyatsotsanangura kuna mama ukati junior blessing mambo vachikubvunza zita kana uchinge wabvunzwa zita remunhu kunzi unonzi ani ukazoti otiria nekuti ana otiria vakadii vakawanda taura kuti ndonzi otiria chokunyanya mukure wabvunzwa namambo zita remwana vadii ndomumitiswa ari pachikoro akamitiswa mwana wechikoro pachikoro samungona kudzadzamadzadzama kwese kuri kuitwa akamitiswa nezera rake maona aita fomutirika iyoita fomutirika izvovanhu musikanzi kunezvi vanga muchikoro wese saka murume wacho ari kugara akarerwa nasekuru saka sekuru dho aripo pasamoni apa anonzi munaka ndimaroverenga mukarona aripo munaka hapana munake vanhu vabepa ravakanyorerana ndizvosakaizi ndiye babababa uyu pamusoro wechangamiro uyo akanga aine 17 years mukomana akanga aine tongoti 17 iyo now pakaitwa mistake munhu aifanirwa kusamonwa kunondi guardian yomukomana wako kuti auye naye ini nemako ndichitoibvunza ndozvaani makanzwa ndikubvunza mupurisa zvaitonzi sekuru wacho ari pasamoni nokuti yakauya kwandiri ndobva ndati mwana uyu anofanirwa kuuya nemunhu aigara naye because vana vamwana vadiki inofanira kuenda pasamoni zita rani sezvakutaura sekuru saizvozvi hatigoni kuti titonge nyaya iyi muno kana sekuru wacho varipo and hatigoni kuti tiite default judgment because mwana aisamonwa kuuya muno maakwanise kuuya uzomirira nhau izvi vana vadiki vesewani makore manganhasi 18 nhasi unofunga kuti mukomana wako ane chipo 19 zvaida proof ko iye ari kuhere kumba kwacho kosekuru wacho sevasakwe munake akuhere mupurisa sekuru vachete hava vanoti batai babomumana havatobvumi makamusamona here sekuru vacho
Maxwell. Sorry, Dr. Maxwell. Anazani? Bozi zvinoitika ndezvekuti imi baba wacho hamuvaziwi Franti yaigara mwana ndimunaki munaki kana asigizwa dombo rikamupisa achatsvaga kuna baba wake munovaziva hamutovaziva saka airera mwana ndiyafanira kupuwa chinhu achasungana achamupisa maoko kunotsvaga kuna baba wake Naikara ni mkoma na Akamitisana.